Mamukasi, mamukasi, mamukasi. Ndotongo detangle zvangu fudzi rangu. Saka nango decide kuti ndingoyo panapa ndingoona vanhu vogita navo nyaya. Ndiri panapa ndichita sei ndichidetangle fudzi rangu. Handi muri kuzviona. Rera rangu sangana sangana kudai so. Then ndobva ndazoita sei because fudzi rangu ka rinokamiwa once a week. Indori detangle chi? Once a week. Saka ndichida kuti ndingoita sei. Ndingoita ndichiri detangle because kudetangle kakunotora nguva. Saka apa ndakuita sei. Ndaisa mvura mukati mune mvura. Saka ndakutongo ushi. Detangle zvangu chi? Mvudzi rangu. Mvura iyi ndeyekutongopfavisa kuti chi? Kuti zvifambe zvakanaka nditya. Plus futi pane nyaya. Mozati pane nyaya yandanga ndichifunga. Pane nyaya yandanga ndichingofunga sane kingdom. Ndichingoti ha. Nyaya dzemarelationship I know kuti dzinonetsa. Nyaya dzemarelationship idzi. Dzinonetsa to an extent yekuti kana waparadzana nemunhu wako paipai. Shamwari dzine dzoda kuti hey wangomborwada kupi dzvinyu iroro hey chi hani muri zvona saka inindoda kungoti ini handionisi kuti zvinhu zvine zvakanaka kuti kana ndaparadzana chi nemunhu wangu iwo wakutanga uya uchiti chi wangorwana kupi dzvinyu iroro of course tinotenderana handi muri zvona kana mwoyo wangu uchiri kurwadza pa tinotendera look then ini moisturizer asi ndiri kuapply moisturizer chiita ndisikisa hair spray. Saka chi tinotenderana chose because moyo wangu ningo uchiri kurwadza ndimozvona. Saka pakuti uyu munhu wangu idzvinyu tinogona kutoita sei kutotenderana. Asi chinozoitika ndichokuti nini kana munhu wangu akazodzoka akanyatso nditi sorry. Akadzoka akanyatso nditi sorry pa ini na go back and even nini I think friendship iyoyo nini ngeyakutopera because inini ndikondozoita friend inoti munhu wangu izvinyu sei mazvona muri kuonaka sane kingdom this moisturizer inofanira kunyatso mostly unoshifanira kuconcentrate nechi nema ages ani mazvonewo kuti munhu odanga kuti munhu wako imange hanzi wakamwana kupi munhu wako iyeye dzvinyu iroro wakanga wariwana kupi zveinini handina ndichirira dzvinyu iroro saka ndinoona kuti kana dzvinyiri rakazokumbira rurekerero zvakanakanaka. And the Murgoswan. Murgona got natural ye, I need to come as you have ever noti, could never ever noti natural ye, no, what's a cookama, and Murgoson. I don't know what's a cookama natural ye, so good. I don't know up and Rukuru Kiroti, you put his sasangana near and certain data say, Inda Gadzir, and Mashon. Saka ia inina and one so good. Inya yakanak, you put on what can have no paradana pepe. Because my relationship, mune kunetsana. Iwo kuti munhu wangu izvinyu power yacho dei wada. Where do you get the strength rakatimbofafaidza? Kuitira tisaita sechitodambuka dambuka nditika. Because kana rakaoma, natural hair inofambidzana nechi nefudzi. Kana uchida kuchengeta natural hair ka fudzi. Uchida kuchengeta natural hair iyi mvura. Ndiyo inotofanira kutoshanda steriki. Handitika imvura yenda nechispray yaindangoisa chete. Muchigaba chedark and lovely but it's just water and it ka itongori mvura chete saka imvura iyo ndiye kungoti chi ndingopfavisa chi ufudzi rachona you should mind kukamura kwandirukita ndirungo kamura chero because point iripo ndiye kungoti chi ungori detangle fudziro risasangana nechi nerimwe risati ragadzirwa zvekukamura zvazvinana basa chakakosha kuti rese vudzi at the end of the day ringiraita sei rakamurika. Ndimurukushona ndozvakakosha saka ndimunoona kana wakatorisa mvura hani muna tirobva rapfava richatorwadze zvekudaro rinobva raita kakita sei kakita soft karinoita so ndimurukona then pakamu yako usashandisa ichi chituri kuchishandisa chete kupatsanura fudzi but ukashandisa ichi chinodambura fudzi saka chi then tiri kushandisa this one nemazino akavhura stereka nditika ndoya tobva taita sei tashandisa. Ndimurukona ehe ndimurukona nyatsoita wo careful woka ndimurukushona ehe ndimurukushona you see that zviri kuoneka ka ehe then wovhotora chi moisturizer yako and it then you apply zvekare saka ndinongoti aiwa pama advice shangwari ngadzite sekita
Shangari ngazingeita zekuita zeze kuchenjerera because yayo advice of course kana muna achiri kuchema anotora any advice anti muri kushona atidi kuti munozopesera mangwana yemakurwadziwa anti munoona makuda kupinda mune moyo wese ma relationship yevanhu because obvious vanhu vanogona kuregererana anti mashona anti mashona ka muri kuona unofanira kuconcentrate ane ma ages because my ages akabuda muscalp kudhara anditika saka pakuzora kwako uyu moisturizer ii unoconcentrate nechi nema ages because akabuda muscalp chi kudhara anti muri kuona ehe muri kuona anti maona haitomborwadze kukama natural hair zvamunositi zviya zviya rangu princess rinobvara rwadza bvudzi natural hair inobva yarwadza princess saka ndenda kutozvibvunza kuti kukama kwenyu mune makukama mune makukama muchiita kunge sei sei handizonyatsonzwisisa ipapo handitika kana muchiita natural hair inorwadza because ininga handizvizivi zvekuti natural hair hanzi inorwadza kukama anti mazvona ehe inde ndisingatozvizive ipapo maybe don't surprise it's a surprise to me because ndienda kuzama kuimagine kuti inorwadza how andi murikona zvese zviri kuitisa kuti riite soft kudai so it's because tarifafa idza chi mvura saka kana uchida kuita zvenatural hair hauite zvenatural hair without water kana usingadi kushanda nemvura it means chi you can't keep natural hair because natural hair inofamba nemvura anti mazvona natural hair inofambidzana nechi ne water natural hair inofambidzana nechi ne water andi murikona ngona kuti uri kama nemaoko akafudzira kwi andi murikona see that andi murikona rubvara nyatsoita kai rukuita healthy plus foot the other thing kune vaivai vandakambonzwa vachitema nechi nemakwene vaivai makwene anokonzereswa ne dryness of the scalp anti mazvona saka kana scalp yako uchiita uchiitika nauka mabvudzi rako dai unoifafaidza mvura haiite dry plus futi ne moisturizer inobatsira kuti ichi bvudzi rako zvese ne scalp zvigare chi zviri moisturized uchiconcentrate nema edges andi munoona ma edges because akabuda kudhara zvinoita kuti chi kuti scalp yako igare iri moisturized saka aiomarare kuomarara ndokunoitisa makwene kwikwi kuomarara kwe scalp andi mazvona kuomarara kwe scalp ndokunoitisa chi ndomakwene anditi kunoita kuti makwene aite sei azokunetsa usitanga kuti princess inini ndinonetswa nemakwene musoro wangu princess hazvitombo uyu zvachose ndinotobva ndato uyu ndatonyatsoona kuti zvakaoma mfunge ndakatotraya princess ivhini bhiya ndakatombogeza nayo musoro ivhini uyu akatombonditi maavhu ndakatombogeza bvudzi hariri environment uyu yangu yakaomarara wangu saka handitya ehe muri kuzviona ka cha anti tinoiti detangle rachiso bvudzi bvudzi handika kune vakaenda kuchikoro munonyatsoziva kuti bvudzi rine kune bvudzi rinofanira kudonha each and every day saka that bvudzi iroororo handi kana radona paipai haritodoni pasi kungodona rotodona pasi rodona robva rahakachi rimwe bvudzi saka paurenge uchiri detangler une uchida kusiya chi riri healthy wobva wabvisa riya riya rinenge raita sei rinenge rabva handi mazvona wobva wabvisa rinenge raita sei rinenge rabva iwo wosara nebvudzi richi riri healthy handitya wobva wasara neriri healthy rinorarama handi mazvona risina kuhakanahakana nerimwe anti zviri kunzwisisika ipapo lesop muri kupanzwisisa ipapo gai ndiite sekuita kafast nyana ndiite sekuita kachi kafast right imvura yandanichispreya iyoyi ndandaona sekuti paita sekuomerera bijana daiso
And number one. See that? That is very complicated. So complicated, so complicated. Very complicated, very complicated. Right. Then, Ta detangle takagadzira vhudzi redu zvakanaka anditya. Saka iye zvino anditya, what we are gonna do is andikuona kuti zvanyatso separateka tika detangle takaisa dress and everything. Saka iye zvino ndakungoita sei? Ndakungoisa moisturizer kokupedzisira kwekungoti kachikwengu. You see? Takungodai so anditya. Kungoti panenge pangosaririrawo something. Anditika, mungu daisu. Andi mnoshona. Then, saka taita seye zino, tapeza. Anditika tapeza. Yes, we are done. Vudzirese la detangliwa. Anditika, ta detangla chi? Vudziredurese. Anditika ta detangla vudziredurese. Saka, there is no need ye kuchengeta ish. Ta kubvisa manje, because apana, erika sangana nerimwe ragadzirwa. And Murgoshona. You see that? Munai. Saka mune mchiti natural, Inoneza paku, kama paku di papa. Chindu zeo kuti chish ni chimbu itika mchiti natural, ye. Ayikamike, natural, ye. Yazuita se, ye, natural, ye. Murgoshona. Zvinotora time, time zvinombotora. But, chi, it's worth it. Because vudrakura no varagara richi, riri healthy. And munoshona. Apana apana kana bvudzi rinosara risina kunzwirira chi moisturizer ndimozviona bvudzi rese rinenge ranzwirira chi moisturizer zvasiyana nezviya zvemungopushira pushira usina unyatso kamura zvakanaka rimwe bvudzi rinosara risina kunzwirira moisturizer rimwe rakanzwirira zviri janki janki ndimozviona but ndimunoona bvudzi kuti riri healthy sei you see murikuzviona zvirikuoneka aparaka kamika rose. Apana rozun drasara rakaita sei murikuona ka. You see that? Today so. Apana rimbvudzi rinombonzi rinosara raka uyu. Risina unyatsoita zvakanaka. Zvazodi. You see that? Chichi natural hair princess unobva kutunzwa musoro kutema ufunge. Unozeya musoro wangu unobva unyatsoti gagaga. Uchitema princess. Zvekutoti ndobva ndatunzwa kutoti chi. Kututi let me live natural here. Inindo bandatu shamisika. Nduti nae. Urukuti hiko na esike bedenzia. Urukuti natural. Urukuti natural here. Ino ita say. Because indeni singa sive. Desika shisive kuti. Chii shinechambu nyatso itika. Mune maku ruwana haro here. Mune maku shantisa mapaza here. Jii shinechambu nyatso itika mu natural here. Zachwe zuzi. Yano mtu kati princess. Unufotu nyatso noti. This natural hair. So I ended up in the refry of Ziroro. Like I'm going to trigger and refry because princess no bones was scalpy. No very crr. So I did it about the crick. Then what I got my hair so it has a good shitty crick because in Niango scalp I said, Yashika Palevo, you could crick. Did you come? I said, Yashika Palevo, you would crick. It's like a dress out on dinner. But you go. Zvine zvakuti krikri zvichita sei futi handimazviona. Zvine handimunoona manje tapedza kudetangle vhudzi redu rese rakamika hapana rasara rakanzira zodira zokatana princess zvazotodii natural yeiya zvazotoita sei handimuri kuzviona zvese tagadzirisa handitya tagadzirisa zvadai so ndopaunozori styla chi newe yaunoda kuri styla nayo vhudzi rako handimunozviona unobva wari styla nechi. Newe ya unoda kuri styla nayo. Inini ndine yangu style. Ye trademark ye munomukindo miyawe. Ya vanoto sati this is style ndi achi. Ndi ya princess anditika. Saka ndo vanda kitira yangu ini trademark ye mukindo. Anditi. Nda kuku style raichi. Trademark. Ye mukindo miyawe nture brush. Then inini nda kita say. Nda kuwita trademark ye mukindo. Anti munu kushuwa. Anti munu una fai. Takita trademark yemkindo. Anditika.
nemaoko mwana wamudhara because chi it's natural here kubvunza kuti princess ko zvinoita sei ini rangu robva rati kri kri kana kuti princess manje rangu bvudza riti izvozvo rakaoma oma hakuna bvudzi rosa rakaoma oma rakamoisturiziwa ndobasa remoisturize yatati apply yei hakuna bvudzi rosa rakaita sei rakaoma orara zvekudaro kunge mfushwa it's because ningo singari moisturize bvudzi rororo ati muri kushona ehe une usiri kuriita sei kuri moisturize bvudzi chi iroro ati mazvona hapo dzangu dzakachena iye kusumudza sumudza hapo kakai inonetsa unosara uchitrend unoita matrendings nenyaya dzehapo idzodzidzi tokudzai zvanginini ehe mukiona trademark yemukindo trademark yemukindo trademark yemukindo ufatuti princess natural hair kunoshandisa brush ndokutotanga kuona natural hair ichiitwa nebrush unombozviita sei nerangu rakazoomarara because ari moisturiziwe handipikiswa mumoisturize mafudzi panza saka ndichida kupikiswa mukuzviona kubvori kama nebrush urichitoita wena wakazvidzidzira kupiko princess ingaone wisdom princess inga zvaunotoziva zvinhu zvako nayasikata zvamunotogona nayasikata princess you deserve something from me isa namba dzako dzeecokeshi manje handisi kushandisa ecokeshi sa ndiri kugungwa ndiri kugenga kudesert kunoku shandisi ecokeshi manje toita sei princess tichaona tichaona ndichangoya kudheni kwako kundibikira rice hani mazvona ndinema kutoti thank you princess paya then ndakubva ndaisa aka ndokafarira steric because kanonyatsobata bvudzi rangu kuti risashifte shifte risamuve muve saka kana ndisina kuruka rere chitoshanda sekunge rakarukiwa because bvudzi roro harizoshifte shifte handitya richimuvha muvha chimuvha muvha then ndakubva ndatongodaiso handi muri kuzviona bvudzi rangu ndakutongodaiso handi muri kuzviona ndotongodaiso ndakutogadzira chi kapompom kangu mushe mushe so neat and nice natural hair saka mubva machindi explainera kuti paya pamunoti princess bvudzi roro robva rarwadza ndienda kuda kuti muchinyatsondinzwe kundiita kuti ndinzwe kuti zino uyu sei chii chine chimbonyatsoitika handi mazvona mubva mandi explainera mucomment section kuti chii chine chimbonyatsokuitika handi muri kuzviona ndakutoluka like the princess that I am don't mind kusweta kwandiri kuita kuri kupisa ndiri kugwenga and I think ndambozvitaura kuti ndiri kugwenga saka kuri very hot saka chii muri kuonaka can you see that looking like the princess that I am have a nice day.